A top official with the controversial apostle for ED movement has reportedly been involved in a serious car accident in the route to Bulawayo. Sanabira mashotana vanachipembera vachiona kuti vanhu vanozviti vamapostori for ED vanosangana netsaona, vanhu vachitoti aiwa zvatovawana ndosaizi yavo iyoyo. Not wasubscribe or like or on the bell icon. Chimira panapa muzimu adanyura chiti sources close to the incident say the official name withheld was heading to preparations for the National Thanksgiving Day, a government-declared event championed by President Emmerson Mnangagwa. Social media platforms are now flooded with images of the mangled vehicles, raising concerns about the official's condition. The National Thanksgiving Day, which Mnangagwa introduced after his rise to power through a military coup in 2017, has become a strategic tool in his political arsenal. Held annually in Bulawayo, the event is positioned as a day of intercession for national prosperity and blessings, emphasizing the role of faith in Zimbabwe's development. However, critics argue that the day serves as a venue for Mnangagwa's 23rd agenda, a campaign to solidify his rule while sidelining political rivals, including Vice President Constantino Chiwenga. Ndo mashoko ationa kuti aiwa sezvamuri kuona maimages, muchiona mapictures, muchiona aiwa mota yakaparara kudai, people vanhu vari kushamisika vachiti aiwa saka vanhu vasangana netsaona iyi vachiri vapenyu here. Zvari kuona kuti even madetails pamwe chete nemazita avo vanhu vacho nemawhereabouts acho zvese zvanapa zviri disclose. Zvataona kuti aiwa these guys vanozikamwa kuti vanenge vachipusha for the 23rd agenda, they don't want to be known kana vachinge vasangana netsaona dzakadai. So zvatikuona kuti aiwa vanhu vari kutofara vachitoti aiwa zvavawana noda kuti vakomana ava ndio vari kuita zvisiri kudiwa nevamwe macitizens. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu mudze mafungiro enyu, subscribe or like, sonatoamba bell icon.